One. Janita monster. Yeah. Weber. One on go. Selector Tonta. Janet Loud, Jay Blinks. Selector House B. One room entertainment. Them can't stop the moment. We see them. Bad we beat them, monster tell them. We no fear, my dog listen. We no pretend, if in weekend. Baida kuonera kudete kuite. Majanda sina masuru. Pepa bige BDG azarapa suru. Tripa msuru pavo sekpa gechirpa churu. Taka fenikirwa na mwari second. Vangatidii, sekunonzi vanoro. Yanyangwe vakatumira mshonga yavo tinotonda vagotidii. Sekunonzi vane midzika nane suti nepower batati zviratidzi vagotidii. Sekunonzi vanoro yamiedzo inouya iri mukapu tinongonwa vagotidii. Sekunonzi vane midzika navari kutemba eke hatitsikisi. Wadisi ndine simba remarudzi ndiri bhata. Ngavamire kuda kungondisaidza zvechitsaka. Musazoshamisika mumwe ndamudhaka. Ndakuda kumbokupfekera ifesi yashaka. Kuita mbika isi mhosva manzwaka. Muchashamisika mumwe tamuisa mudhaka. 442 formation yaive bhaka. 5-star general pakuda strategy nedata. Vakuda kundinzwa kunge ma-earphones. Vada kundiuna drama handisi Mr. Bonzi ende me just change the pattern like clothes. Vacho pavangotwa ndifarira rodi. Let me change andake andada kuvati pafeya au. Pandopinda pandoenda vanotera au. Vakugaya kuti vanganditorera crown. Kugara Riddim kuita kunge cheya. Vangatidii, sekunonzi vanoroya. Nyangwe vakatumira mshonga yavo tinotonda vagotidii. Sekunonzi vane midzika nane suti nepower batati zviratidzi vagotidii. Sekunonzi vanoroya miedzo inouya iri mukapu tinongonwa vagotidii. Sekunonzi vane midzika navari kutemba eke hatitsikisi. Oyo